Patricia Jake wafambira nyaya dzamai Mazoe ataura naDaddy Orosi avo vanova vamuudza kuti mai Mazoe vakabatiwa nechikomba chinova murume webest friend yavo uye vakabvisa baba Mazoe ndokubva vaisa murume uyu sadirector wecompany. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So 2 days ago Patricia akataura iye akati mai Mazoe vari mupaini veduwe shamwari dzavo, please be with her. Iwe chikona mombe dzora moyo. Mai Mazoe even mubedroom vanoonekwa kuti vachiripo wani. Hamuone here chero zvavari kuita. Doreen wacho akambodiko rega ndimutsvake kuno kuHarare ndigomukwatura. Mai Mazoe does not deserve this. Saka vakutogara kuno kuZimbabwe here baba kiki vacho vakatotiza kuLanso or what. After this post pakabva paita baba Mazoe vakabva vangoita reach out kuna Patricia Jake vachibva vamuudza story yavo, side restory yavo. Vakati Patricia vakamupa marights ekuti anogona kungotaura nyaya yacho kana zvichinge zvichimuitira. Akanyora zvakare akati guys, advise musazondisiye ndega munyaya kana zvinhu zvaipa, ngatitenderanei. Ana baba Mazoe vandipa imwe version of the story nenyaya yana Doreen. Vari kuti zviri kutaurwa namai Mazoe nenyaya chaiyo zvakatotisiyanei. You know, the last time I tried to help mama mother mai Mazoe vakazouya wondipandukira pano saying ndakava blackmailer, but the side of the story randanzwa nenyaya yacho ka guys aiwa rinotomakisa umwe wedu. Tidzifambire here katisiyane nadzo. We listen, we don't judge. So Patricia kabango encourage nevamwe kunzi aiwa fambirai nyaya iyi ichibva yazongopedzisira yatongova nyaya yebitterness family. Mother mama dei muri mumwe munhu mamira kulauta zvenyu. I think ndakuudzai kuseri kuti provoking people vamakatadzira handizvo zvakanaka. So Patricia akazonge avingwa kuseri namadha mamaizo vakati uri kuda kuedza kuti chii. Ndokubva iye Patricia vaudza tiregai kutaurisa madha mama nyaya iyi ini ndakabata zvakawanda. Tachiti since tichishanda tese ndigonewo kukuprotectai, asi madha mai Mazoe havana kuteerera advice ya Patricia. Vabva vangogadzira ghost account rakanzi Ruth Moyo ndobva vanyora vakati Jekecha stop blackmailing and threatening mai Mazoe majaira. Vabva vangoremember kuti Ruth Moyo uyu akamboshanda zvakare mazuva enyaya dzamazepe ndokubva vangoita 1+1 nyaya ichibva yangobuda iri 2. Hapa pasina kana niDiana Pythagoras pakadai apa. Vabva vanyora Miss Jake vakati bitterness family muripiko burukai senzeni pekutanga ndakakunyararira iwe mai Mazoe. So ndiwe ghost raRuth Moyo handiti senzeni handisi ini ndakaita kuti ubatwe nevana uchikwirana nemurume weshamwari yako best friend pambedha wewanano. Senzeni ndokupeta iwe usada kundinzwa. Blackmail inini ndinokusakadza uri bhishu remudzimai. Hey, ndaimbova kusaidi kwako pari pandakaratidzwa mashura handinongoziva kuti mapicture aripo ka ndiri kuita kusheka nehasha. Mai Mazoe again and again tichakupeta ukapera. So Ketina niya abva ngoti aiwa regai titopinda. Hapana Ruth zvaunotiita petition yako yawakati uchaita iri kupi. So Patricia Jake anomanyidzana nenyaya dzema V11. Asi izvi ka guys atingoti kungokumbiro guys, let it pass mani zvakwana zvawataura nyika yatonzwa. I beg you in the name of Jesus wedu chizvirega. To err is human, to forgive is divine. Siyana nazvo, siyana nazvo. Vamwe vangoti PJ hausi wanga wagara uchida kuvafamba here ava ungateedzerewo zveghost here vedu iye Jake watoti aiwa ndivo vakambozviita pekutanga ava vakabaya live. I talked to ene zuro vakandifonera ndikatovaonesa manje ndovapeta ndaida kuvafamba how ndaiva kusaidi kwavo. Takazoita wiki pandakapiwa ma V11 avo vachibata basa. Matambiro avaingoita palive waya, matambiro avaita pane imwe recording yavakaita recently ndo matambiro avaita pambedha wewanano nemurume weshamwari yavo. Kutotora murume waBhururu kumuita director wecompany. Mashoko aPatricia Jake kubvisa murume. Saka unoti chero baba kiki vari zukuzuku vangazvimirira here izvozvo? Maikwirana mumba vana varimo here nemuofisi? Vana ndo vakaudza baba
wamboregererwa timwe zveyechibhisho kumashure. Mirai ndogouya nevhidhiyo. Next time I will reveal the names. Ndokubva vangotuka senzeni uya guys ka pakaoma. Zvimwe zvacho nototi Patricia Jeki ngaasaburitsawo maV11 mai Mazowe munhu wechikuru guys. Dzimwe nyama dzakangonaka dzichitambiswa dziri mumadhuku namazambia. Zvino dzikazongonzi wara ipo pano guys, tingazowana here appetite yekudya sadza redu. But zvimwe zvacho nototi kana uri single uchipindira munyaya dzevanhu vari married, guys unenge usingadiwa baba Orosi. Regai tione, but zviomile. Iwewe rega kupinda nyaya dzamai Mazowe vedu we dzimwe hakirosi guys ka dzoda 5 magate. PJ nyaya ide wabuda mahiri kana baba vakaudziwa nevana it's fine. Kwa iwe usakwane kwaneka panyaya iyi mulife mavo nemukambani mavo. Private muridzi ndiye anoita zvaanodaka. I'm sure mai Mazowe havana chavakakutadzira kuti uye uchivafumura zvakadai. Chibhishu munhu wese anongoita one, iwe ipapo utoriwo bhishu ikoko. But nenyaya yekuti hapana maV11 ako here, nekuti hapana ari kuda kukupeta. Aiwa tirega kudaro, nezuro takakutsiura. It seems like all you want is to bash my orange ava who is old enough to be your mother. Those people are still getting married. They will solve behind closed doors. Uchasara honyara. For once, stay out of this. Respect my Mazowe havana zera newe. Usadaro ufunge kukuzotuka na iwe. Uyo munoti PJ achafa akachena masembowe. Izuva one chete pa zvichamuwana. Pane achakupindira mujere iwe. Unowaneiko pakupindira nyaya dzevanhu vaviri naimi? Imagine kufumura kwawakaita vana vamai ava. Vachava chiseko kuchikoro nemusociety. PJ usadarosa. Uchava honzeri yekufa kwevanhu nekuda mari yaZuckerberg. Ko zvawanga wambonyarara musikana wambopera wazodzoka zvaita seko. So vanhu vakawanda guys vari kuti isusu hatitodi kuona video evidence. Isusu hatidi kana murume achiti iye akazonyenga kuZimbabwe akazviita nekuti pane video evidence. Guys hazvisirizo vedwe. Vamwe vese muri kuti stay out of their chiti business. Ivo vakazviunzira business ravo pasocial media. Vakuda kuti voticontrola toreactor sei. Aiwa guys, but isusu tiri kusora ivo Mr. Orius vanoburisireiko nyaya dzakadai kupublic. Yes mai Mazowe vanga vavatanga vataura zvakawanda, but zvimwe zvakadai so haupi maenemy ammunition. Stop overdoing things. No matter Mr. Orius is the one who told you, please stay out of their business. Way they've built a lot together and they can get back together. Names zviri kuitiwa izvi mai Orosi vachikumbira ruregerero chiuyai kani takakumirirai. It's not necessary to address mai Mazowe guys. Hondo dzavo ndedzimba mavo imomo, chakafukidza dzimba matenga. Kuparara kwemba yavo haisi nyore ende isusu hatina patinopinda. But anyway guys, vasikana vatori busy vari kuti izvo vari kutouya live nemaV11 acho votomaisapa. Kuri kunzi amai Orosi vanga vane murume wavo wenyembe uya avaimbopota vachimbobirira kana vaenda kuZimbabwe. Ndokuzoita zvakare umwe anoita zvematruck driving. Remember ivo ndi owner wematrucks, so maybe one of their worker anga achimbopota achibatsirana navo munzira. So chikonazi navo vari kuti aiwa yanguva yavo yekuti vadzorere pavakakanganisirwa. Asi kuzopa Patricia Jeki ammunition guys, pakati ipei. Ameno guys, kuti zvichafamba sei weekend iyi ichange yakareba zvachose. But mimi ngotengai data mugarire padhuze, nyaya dzenyu dzichange dzichipisa ipo pano.